ya nhau yatinofanirwa kuti tiite hama dzangu ndeimwe chete. Ndinoda kuti vana veZimbabwe vagone kugara vari munzvimbo imwe chete kana kuti vari mubhazi rimwe chete. Ngatifambei nechitima chimwe chete kuti tigone kusvika mudestination imwe chete. Chandinokumbira ndechekuti isusu vana veZimbabwe ngatibatanei. Takanzi isusu tiudze vanhu kuti vanhu ndivo simba. Comrade Bombshell Runezugeza vachiuya vachitaura kuti iwe Munangagwa ndiri kukumbira kuti usiyane nechigaro ichocho nekuti izvozvi zvitarisaone ndamira nevanhu, nekuti ukaramba iwewe uri pachigaro ichocho ndichaita kuti vanhu vashandise simba ravo and usambofa wakari underestimate because you know that kuti hauri goni. Vanhu vachashandisa simba ravo zviri constitutional, vakazokubvisa pachigaro ipapo usazoti handina kukuyambira. Ndozvinhu zvakataurwa naMudhara, handiti muri kupanzwa. Ivo vatouya kuvanhu, handiti muri kupanzwa. Saka mutungamiriri ane chido nechinangwa chechokwadi nerudo nevanhu anouya kuvanhu, handiti muri kupaona. Revolution tichaiita isusu tiri vana veZimbabwe as a mass. Vanhu vari kutambudzika, vari kutiza vachienda kunze kwenyika, vari kuraiwa vachiputitsirwa mabhomba chichi zvakasiyana siyana zvichiitika, vachirohweswa nevana veyuthi kuti tikwanise kudzidzisawo vana veyuthi ivavo vari vachiri mukushandiswa vasati vapepuka kuti pepukai, nguva ino haisi yekushandiswa uchiponda mumwe munhu. Inguva yekutoti iwewo pache zvako unge uchitodya uchitoguta uine rufaro rwakanyatsokunaka nerusununguko rwakakwana mukati menyika yavo, kwete kuseenzesa dikita uchitsigira zita remunhu uchiponda hama dzako kuti ukwanisewo kuisawo chikafu patebho mumba mako. Hazvisiri izvo, hariziriro basa. Kupondeswa vanhu haisiriyo employment vana veZimbabwe. Iri ishoko ratakanzi tiparidzire kumayuthi. Kupondeswa vanhu harisiro basa, it's not employment. Kutsigira bato rematongerwo enyika haisi employment. Hazvifanirwi kuunza chikafu mumba mako kana kukuchengetera mhuri yako iwewe. Dzimwe nguva zvinotozokusiya uine ropa mumaoko, ukatozokanganisa remangwana revanhu vanga vachitarisira kuti uri kuvamirira kana kuti uri kuda kuvafidha iwewe semhuri yako, unotozoisiyira dambudziko. Muri kupaona manje. Saka iyi nhau yakanzi ngaiparidzwe kuvana veyuthi, vakomana veyuthi ava vese vari kushandiswa vasiyane nenhau yekushandiswa, because isusu seyuthi tiri kuda employment kuti izare munyika, tishande tichizviitira zvinhu zvedu, nyika yedu ichitibenefita, kwete zvekuti hanzi isusu tiite basa rekufamba tichiponda vanhu muzita rematongerwo enyika. Hazvisiri izvo zvatinoraramira isusu, handiti muri kupaona. Vabereki vedu ava Zimbabwe isati yanyanya kuzodonha kusvikira pairi apapa, vazhinji vacho mapenjeniers vakatoseenzawo munguva dzavo dzavakanga vari mazera edu isusu. Saka isusu seiko taakunzi tiponde vanhu instead yekuti tiendewo kumabasa tichiseenza, tichivakawo future yevana vedu, remangwana revana vedu rinenge risina matambudziko mangwana, tisingabate ropa mumaoko medu mumu tichizopara ngozi nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zvinozosara zvichitinetsera madzinza edu nerudzi rwedu. Handiti muri kupaona. Vanhu vanganiko vari kufa vachizvisungirira nenyaya yekubatiswa dheti nematongerwo enyika. Saka tiri kunzi tipeputse hama dzedu vachiri kubvuma kana kuti vari kutenda mumatongerwo enyika ari kuitwa neZANU-PF kuti aiwa, ibvai ikoko kwamuri ikoko. Zvinhu zvamuri kuitiswa hazvisiri izvo zvamunoraramira munyika imimi. Nyika iyi ndenyi, mune kodzero yekuidya mahara for free pasina munhu anombokubhadharisai. Handiti muri kupona. Saka hazvisvike manje zvinhu izvozvo kana tikasabatana isusu sevana veZimbabwe mune zvakataurwa naComrade Bombshell Runezugeza, like kuti vanhu batanai, inini ndauya kuvanhu. Handiti muri kupona. Saka anozoda kuziva mutungamiriri wedu kana kuti munhu akaita sei pakati pedu isusu, ngaambosiya zvinhu zvakawandisa auya abatane nevanhu, nekuti vanhu ndosimba. Takanzi futi tiudzane, tionesane kuti simba tisu isusu vana veZimbabwe, tisu isusu rinonzi simba. Zvekuti tikasvika padanho rekuti hatisi kuda kurwa nemunhu, asi hatisi kuzoenda kumarali even yeopposition party kana kuti ruling party, hatichadi zvema-elections kana kuti kudii. Toda kuzvigarira munyika medu zviri peaceful. Kana vachiita zvinhu zvavo vachinetsana ikoko, ngavanetsana, hatichisinei nezvigaro zvavo, nekuti zvigaro zvavo hazvina zvazvakatipa kunze kwekuzopedzisira taakutochema misodzi yekurasikirwa nehama neshamwari dzedu isusu. Saka enough is enough. Tinofanirwa kuti tibve
mukuteerana nevanhu isusu. Handitika zvinenge zvareva kuti isusu tatora simba redu bheki semasi, nekuti isusu nyika tisu vanhu tisu simba. Handiti muri kupanzwa? Ndo zvinozoita kuti vakuru tigone kuvakontrola vadzoke matiri isusu sevanhu kuti vatinzwewo, nekuti vari kuramba kutinzwa tikavateera, tichivavhotera, tichivatungamidza, tichivateera vachiita sei. Nyaya dzacho dzizopedzera dzaane maresults ezvatinenge tisina kutarisira. Saka isusu tachinja nyaya chete, tachinja mafambiro chete kuti no, isusu hatichada nesimba redu isusu sevanhu, nekuti simba tisu. Dai tisirisu simba vangadai vachingotonga nyika yacho vasingatinetse nekutidaidza kumarali. Handiti muri kupaona? Saka musashandiswe imimi muri misimba, ndime advantage yacho. Maakushandiswa nemunhu okuitisai zvido zvake kuti muponde hama dzenyu neshamwari dzenyu. Hazvina zvazvinobuda, hapana zvazvinobuditsa. Ndosaka Comrade Bombshell Runezugeza vakauya nekuopena maziso evanhu kuti no, musanetseke, musavharwe nezvinhu izvi. Ibvai mune zvinhu zvavo, musaende kumarali kwavo, musaite chi. Imimi itai revolution, mubatane, musapindire muzvinhu zvavo, muwasiye vaite zvinhu zvavo ikoko. Zvareva kuti imimi, nekuti imimi ndimi simba, vachashaya kuti nyika yacho kana zvigaro zvacho vanozvigarirei, vanozvigara zvigaro zvaani, vanoenda kana kuti kumabvuku kundoonani, vanoenda kwamurehwa kunenge kuinani anenge achivatambira ikoko, nekuti tinenge tichitaura kuti hatiuye kumarali kwenyu, hatichada zvinhu izvozvo. Handiti muri kupanzwa? Saka vanhu muri kunzi bvutai simba renyu ridzokere mamuri mumaoko menyu imimi, nekuti imimi vanhu ndimi constitution. Handitika ndo zvinhu zvakangotaurwa chete, ndo chinangwa cherevolution. Vanhu imimi bvutai simba renyu nekubatana kwenyu imimi. Ibvai mukushandiswa, musashandire vanhu vanotungamirira, musashandire maopposition party, musashandire maruling party. Toda kuti tizvitaure pachena manje, nekuti zvese izvozvo zvakafoira, zveruling party zvakafoira since 1980, zvemaopposition zvakafoira nekuda kwokuti zvaivhiringidzwa neruling party isiri mhosva yavo, asi kuvhiringidzwa kwazvaiitwa izvozvo hazvimbofa zvakachinja defect dzati kuti it failed, zvakangofeira futi. Handiti? Saka mukufoira kwezvinhu izvozvo both sides, taakufanirwa kuti isusu tibve mazviri, isusu titsvage zvimwe zvinhu zvatinoona kuti no, izvi tikazviita hazvisi kumbo, it won't fail us like revolution chete. Handiti muri kupaona? Then kana vanoda kutungamirira vaine shungu yekuti aiwa, ndinoda kuzenge ndiri pamberi pevanhu ndichikwanisa kudai kuita kuti change ive munyika, vanhu vanyatso kuzonzwisisa kuti no, munyika mavo, munyika mekutotiwo vanotogarawo zvakasununguka, vachidya, vachiguta, vachiita sei, ndiye anozouya iye leader opinda muvanhu sezvakaita Comrade Bombshell Runezugeza. Handitika maleader haunzwe nevanhu murevolution, maleader anozobudikira murevolution arimo nechekare. Handiti? Havazi vese vanhu vane capacity yekulida. Ukangopinda murevolution iwewe uchikwanisa uine capacity yekulida, vanhu vanongokurecognize, votongokuisa pamberi. Hazvidi kana kutomboita hondo izvi kana kurwa izvi zvekutungamirira izvi. Vanhu vanotongokurecognize chete uri pakati pavo kuti aiwa no, tiri kuda uyu kuti tizodai so for our future. Saka ngatisazvinetse zvedu tichida kutsvaga zvinhu zvakawanda, tichida kubata, tichida kunhonga, aiwa, isi nyaya yekuti tiri kuda kuti titsvage kuti ndiani angatitungamirire kana kuti kudii. Aiwa, vatungamiriri tinawo vakawandisa already, vatori murevolution imomo, mutori nevamwe vanhu vanogona kutungamirira, zvekuti kana vakamboda kumbotry kuda kutungamirira vakatoregedza kuuya vachazongoona ngoti vakawandisa vanhu vane capacity yekutungamirira nyika. Saka inini ndiri kuedza kutaura kuti munhu wese ngaauye apinde murevolution sezvakataurwa. Akati leader neexample Comrade Bombshell Runezugeza akauya iye muvanhu. Handitika hakuna leader anoshandirwa nevanhu kunzi toda kugadzira panhu chigaro chekuti leader apinde. Leader anotouya opinda muvanhu, tomuona nemaqualities ake, tichamugadza isusu. Saka ndo zvamunozonzwa papa ndichitaura ndichiti mazita evanhu ngaambomira murevolution, nekuti chinangwa cherevolution hachisi chekuunza vatungamiriri. Haisi political party yekuti tinounza vatungamiriri. Saka vanhu ndiri kukumbira kuti musateere zvinhu zvine vatungamiriri zvese, nekuti nyaya dzine vatungamiriri mukati munodziziva zvadzakazopesera dzakutitiza, kwadzakapesera dzatisvitsa. Saka we are not going to repeat the same mistake. Hatichaite izvozvo. Handiti mazvona, yatinayo irevolution, munhu wese ndileader,
munhu wese ane a power of choice. Hakuna munhu wese ane freedom of choice. Hakuna munhu anomanikidzwa kunzi aiwa tinofanira tiende kune uyu kana tiende kune uyu. Maleaders amunouya panapa muchititaurira kuti Ninga akamboita zvakadikaka, tinozviziva. Tisu vana vacho veZimbabwe tinozviziva kuti Ninga akambotry izvi, Ninga akambotry izvi. Tinozviziva zvesezvo, tinozviziva. Haizi nyaya yekuti tiudzwe zviri kuitwa nani kana kuti nani pakati pemazita emaleaders ese ari kutaurwa newani. Tinozviziva izvo. Tinozviziva kuti vanhu vakatonaka Stereki vanotodawo shanduko munyika medu, tinotozviziva. Asi siri zvatoda kuudzwa izvozvo. Toda kuudzwa kubatana. Toda kuti tizive kuti tapapi nenhau yekubatana kuti tikone kufamba tienda mberi. Chete. Ndo nyaya iripo izvozvo. Kana vachizouya tinovaziva. Hazvitombonetsi just because tinovaziva. Vanouya kwete kuti hanzi vanouya vega. Havana kufa hazvisi tuna izvo. Vanogotyeko kuuya murevolution. Ko isusu tiri kupinda murevolution macho hatisi vanhu here. Hatisi vanhu. Vanogoregedzera iko kuuya, ngavauye nemisoro yavo nemazita avo. Tivanzwe vauye vataure. Kana vari vachiwenga vacho ngavauye vataure muno murevolution sezviri kuita vageza. Kana vari vachamisa ngavauye vataure muno murevolution sezviri kuita vageza. Toda kuti tipedze nyaya yemazita evanhu nemazita emapati. Ngaipere yese kuti tsvai. Hatide kana kuzvinzwa izvo. Isusu tisu simba, isusu tisu vanhu. Ndosaka muchiona kana vakadaidzira marali avo vanhu ava. Vanotoda isusu. Saka isusu ngatimbosiyana navo. Nekuti zviri kuzosiya futi zviri kuzosiya isusu vanhu tapa risk. Handiti muri kupaona manje. Saka ngatimbotosiyana navo tizvimirire nekuti isusu tisu simba. Tinogoterereiko vanhu tichita basa roda kungonotsvagana nevanhu isusu tiri su simba. Ndo vanofanira kutotitsvaga kuti vauye matiri isusu. Saka zvinyaya zvekuti hanti ndo vanhu ngavatitsvage maleaders iwayo. Ngavatitsvage tiripo. Kwatinowanikwa vanokuziva, tinowanikwa murevolution isusu vana veZimbabwe tese takadaro as a mass. Saka wese ada kulead, ada kudi, ada kuparticipate, wese ane pfungwa dzake ngauye murevolution. Tinokurecognize urimo murevolution imomo, tomanya newe. Ndo chete zviri simple apa, kwete zvekuti tingoramba chingoita basa ngopota kuseri kwechuru, kuseri kwemiti nechi aiwa kwete hatidaro. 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 Tiri kuziva zvatiri kuita, tiri kuziva chinangwa chedu and we know what we want. Toda kusunungurwa isusu, hatisi kuda zvevanhu, hatisi kuda zvechii kana kuti chii. Toda kusunungura nyika yedu chete. Zvinotozvita zvega kuti tisvike panguva yekuti taakwanisa kuti tisarudzirane maleaders, taakwanisa kuti tizopinda muma-free and fair elections and what. Kwete zvimwe zvisezvo zvekuda kuti hanzi hatidi kuti tiitirane zvemadhirama nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Please. Please. Please.